vanhu vakawanda vanga vakamirira kuti vanzwe kutongwa kuchaitwa nyaya yemurume anonzi Blamatsotsi. Blamatsotsi ari kupomerwa mhosva yekubaya mukadzi akazvitakura nebanga. Nyaya yaBlamatsotsi haina kuzoenda kumatare edzimhosva. Mhuri yeZimbabwe, kusangana kwatiri kuita paGibbs Diary TV. Kana uri monyowani, kungosubscribe wotena notification bell. Patichaploada video ndo changori number 1 yokuona tisine nyaya dzinopisa. Chikonzero chakaita kuti nyaya yaBlamatsotsi isatongwa kuti mukadzi akamhangarira Blamatsotsi paakati abude achienda kukoti, akawana parodhi pakamira motokari yanga ine varume vainge varipo. Varume ava mukadzi uyu vakamukidhinepa vakaenda kusango kwavakaenda naye, vakazomuregedza vachiona kuti aiwa nguva yekukoti yapfuura. Zvinova izvo zvakakonzera kuti nyaya isatongwa. Mhuri yeZimbabwe, ndichakusiyai muchinzwa audio yemukadzi wokubayiwa nebanga naBlamatsotsi achitaura naTete Tilda. Thank you for watching our content. Tinosangana mune mamwe manews update. Amaisolo murise. Zviri sei shamwari? Hello. No problem ndisangana naye. Alright, chichaitika? Wauya pamba then ndobva ndingasipera kuti pane mota yakapaka nechepamukoti. Hello? Pamba pane mota yakapaka nechepamukoti ndichingobuda pamba. Ndinobva kuti hanzi muri kuenda kutombe ndikati ndikuenda kukoti yaMatsotsi kanzi ndinosinisa mumwe wedu. Tikamabvuma kuwithdraw nyaya ndeiwithdraw because inini ndikatibatanidzira nesi. Ndikanati handikwanisi kuwithdraw nyaya. Ndinoda kutoenda kukoti izvozvi. Danzi anhu asi ndikati withdraw because ndikatononoka kuenda kuiatenda koti yacho. Ndikana kungofunga kuti vamwe vari kutaura achiita majoki ndobva ndobva tipinde mumota tiende. Ndikati handisikuda kupinda mumota. Ndimazani same dzakaenda kukoti. Ndobva ndondipenza zvegwinya ungatori kuvarume. Alright. Saka time yese iyi yatatichedza kufona, nguva yatatichiedza kufona, pane pamatanga pamakwanisa kutumira ndokata foni ndiyo kana kuti kudayira iyo. Alright. Pane pawakwanisa kutumira mukomana uya message yawati taurai Tete Tilda. Time yaungoshitaura iyoyo vari kupi? Ndinoti taurai Tete Tilda kubandira panaonera musi. Alright. Ivo vari kupi panguva yawafona ipapo? Pane time kumashure bheki wamandikagara vanga vatombodzika. But vanga muri musango imo mangati. Isango rekupi? Alright. Hello? Yes? Hello? Hello? Isango rekupi? Tichingobva papolisi pabridge. Pabridge repachitungwiza iro? Saka vazokuregedza sei? Vatenga kuti angadzokoti ndakoti dzadarika saka izviri ndobva ndafunga ndikati ndokumbira ubhoza ndiyatosula bhonzo momakurwadza kanzi tombomira yambuzi. Saka alright ndobva ndatombomira ndotemudza zonhu vamwe kuti kanzi havaendesei kukoti kwachona kusina vanhu. Saka vakusiya kupi? Vamwe ndisiye ikoko musango ikoko. Saka wazofamba kubva ikoko? Ndobva ndandika bus transport. Alright. Wakwanisa kuvacherechedza chiso chavo? Wakwanisa kuvaona here mafesi avo? Mafesi nangoona but hanzi nangoinyovacherechedza. Hauvazive here vanhu vacho? Handombovaziva. Saka vatokumirira kumba chaiko? Ndinongoitotenga dzekubuda pageti. Alright. Saka iko zvino kukoti koko hanzi chii?
Ukuri nesongosvika undega tanza ndakura komu. Ndanzwa vamwe vangu variko ikoko vachiti wabva kuzongokona wasvika uchichema. Saka mama topinde here mukoti? Ndapinda mukoti. Okay. Hanzi uri kupinda nguva yapa nguva dzaenda. Auntie Tilda. Hi. Hai ndigava PP code C ndo mane nyaya yaBhlamatsotsi. All right, it's okay. Saka regai timuregedza enda anopinda, it's okay. No, apapa achatopindi handi ndosaka ndatotora foni kuti nditaure nemi. All right, asvika izvezvi of which adaidzirwa kubvira Maxine anga achishayikwa. Saka asvika na half 1 adaidzirwa by 1 anyorerwa inonzi administrative warrant of arrest zvichireva kuti atsvagwa muvicinity yecourt akashayikwa. All right. It's just a way yekuti anosekwiriwa ozotsvagwa nemapurisa kana kuti isusu tinomutsvaga toziva kuti zvoni aripi. So now warrant inokanzurwa nekuti asvika. All right. No, but the magistrate presiding over the matter akatoita emergency after agena court saka inenge isasapinde nhasi yakupinda next week Tuesday musi wa18 ndopatapa date anonzani Alwis Lushano kuti adzoke and the witness yedu inenge yapo ipapo. All right. No, it's okay. Maita bas, no problem. Saka parget gona ma measures atingaite for her to be safe. She's saying that she was kidnapped. Yes. Yeah, we've been trying to reach out to her since morning. No, let me go with that to my boss for safety. Yeah, I understand she's supposed to make a report. To make a report ku kwete ipapapo kuningiko. Yes, anofana kuita report ku police. All right, saka anotoperekedzwa ka? All right, no, that's okay. No, we're just worried about her safety. That much I understand. All right, it's okay. Thank you so much, ma'am. Okay, you're welcome. All right, can I talk to her? Hi. All right, it's okay, Shamari. Iwewe kapa tangonzwa kuti ndozvaitika tafonera commissioner Nyati vakati ivo vakutoisa vanhu paground kuti vaone tunobatsirikana. Say don't worry, charamba ticheka newe kana kumba kwacho ikoko kuti uri safe.